Oh my gosh, it's Pachikomo FM 98.6. We have the music that you feel. Pachikomo FM echoes from the hill. Pachikomo FM. Inform, educate, and entertain. Pachikomo FM echoes from the hill. At 22 minutes before 12 o'clock, that's your time right now on Pachikomo FM and 98.6. That's our frequency number. And please do come through on 066348884. And this is Artist Review, Pachikomo FM Artist Review. And you know my name, DJ Scholar Zim, aka the King of Radio. Back to back with Trusty Chains in the building. But for now, he is the man behind the camera. So please stay tuned to the Pachikomo FM as we give you this artist review today on the 16th of October 2024. In when is the Maiziaga Chimurese and Ruguziai. Pasine Jolo. Tuning into 98.6 Pachikomo FM. Yes, of course, this is 98.6 FM Artist Review. And in the building, someone, a special guest who visited Pachikomo FM studios right now, and he goes by the name of Scalter Kid, who is in the building right now. So Scalter Kid, how are you? I'm good, obviously. Zulu family Kid. Lolo. Tangondo bachingo the pasine mujolo katika ja paita mujolo pandemic. Aiwa mageto itsa kufana mujolo. Mageto itsa kufana mujolo. Lolo right. So otherwise I say my mix. Lolo. Yeah. And you know, this is Pachikomo FM, and please welcome to Pachikomo FM. You know, we are very humble, you know, to host you on this show, Artist Review, Pachikomo FM Artist Review. Yeah, motendwa. Tototenda imimi because without my artist panapa pasina that segment, you know, Artist Review. Imimi wacho munototendwa futhi kuti artist ave panenge ari ndimi futhi wePachikomo FM. Yeah. So anyways, people want to know who is in the building right now. And it's Scalter Kid, but they want to know you deep. So Scalter Kid, Anwanga Kupi, and the Anutamishi. Yeah, Scalter Kid, Nkomanano Zimunashi, Gawa,
mukomana anobva nepachitungwiza ya anoita zvekurova mangoma murova mangoma api ndara nyatsogara natsoudza vanhu venyu ndinoimba rumba ndinoimba sungura chichoizi aiwa mukomana wenyu anonzi Scalter Kid anoimba Zim dance tongoti versatile artist alright anoimba zvese ana machieso fana kunge tembe sungura anowanikwa munotopinda futi baba charamba wakati huya kugospel tomanya kugospel mumanya futi yeah so this is Pachikomo FM 98.6 artist review, and today we have Scalter Kid in the building, and masunzira guys kuti anzi Scalter muimbi anoimba Zim dance, but chera karonzi uyatimbe sungura anotopinda, chero rumba anotopinda. So Scalter, when exactly did you start the music, and who inspired you kuti utange the music? Yeah, music career yangu yakatanga 2015 when I was in grade 7. Alright, grade 7 mama ni makore mangani ndounda? Grade 7 ndikamunyebere yangu ndinati makore. But kuma grade 7 I think around 14 years ago. Yeah, it was 2015 saka 14-15 ndoko munema kozi nini ndefollow Jamaster zvekudaro Jamaster asati azikanwa nasati akuziva kuti kune munhu anonzi Jamaster achiri kurira kumaraini achingorora muchitungwiza chete inini panangu nakirwo neart rake maitiro aingoitawo zvinhu aindibatawo inini hangu zvazvazondidhiraivha pakuti inini ngembozvizama pandataurawo nemukomana inini so apa handiti chimondiitira freestyle kana miitira freestyle apa atanga kundiudzawo kuti utange kuimba unofana kudai nekudai munyora song unonyora so you were inspired by Jamaster kuti muzotanga kuimba music, especially Zim dance. Okay, so hapana mumwe artist wamunoti besides Jamaster nekuti ndaigara naye anga ari homeboy wangu, hapana mumwe artist amunoti uyu anorova? Aiwa, maartist anorova ariko inoteerera munhu wese. Handisiri kutangu kuti ningi nongateerera vese ndanamukoma wangu. Ndotodzidzawo vanasikana sinodzidzawo zvandodzidza kuna kunge dhindi nezvandodzidzawo nechingoteerera vese kuti ndiwane something chekuti ndocreata chinhu wani. Ndatora pana Jamaster, ndatora pana Wingedin, ndatora pana Enzo, ndocreata something changu inini chekuti chinonzi chinhu chaScalter Kid. All right, interesting. And you guys, please do come through on 0776348884, 0776348884, and tell me kuti murukuda kuti titechi as Pachikomo FM, and we have Scalter Kid in the building. Can I know something? Because there's something about Scalter. So Scalter, are you married or maybe uchiri mukomana? Ndiri mukomana. Uchiri mujaya? Ndiri pakutotsvaga mudaro. I hope mabebi makateerera ani Scalter ndiri kutotsvaga zvamuri. So Scalter, let's go dive deep into music. You know, I understand it's not easy kunzi watotanga kutoita zvekuimba. Sometimes unotanga kutozviimbira bedroom mako. You know, so from the day one wakati I think now ndafana kutoenda kunorecorda mustudio. Ndaapi maproducers awakashanda nawo, or maybe pane zvawakaita kuti uzotanga wanzo watozikanwa watone ngoma rakupinda mastreet? Inini ndakatanga kushanda nemukomana anonzi Alex. From start achitangawo maweeks ake ndichotangawo maweeks angu. Then pandazoshandawo neanonzi Bendy Mamunya, ashanda nana Rigifire, nana Lady Squander, ashanda nonawawanda musikawo, ashanda na St. Chris. Then vamwe totarisira kuti pane maprojects edu ari pamberi apa tichange tichishandisana nawo. Ndo what washanda nawo so far? And tell us, we want to hear more about music wakaimba so far. What were release some albums, ma singles, ma EPs, or maybe une style yaunopinda nayo? Inini ndiri masingle. Kana tichizoita album maybe pamberi apa, but so far music yakaoma. Music ukadotanga kuti inini ndiri wabudisa album, hapana kwaunenge wakananga kanosina promote, isina manager, zvinhu zvako unenge uchingoita kungoentertaina vanhu.
uchingoentertain vanhu chete. Music inoda kuiswa pamoyo. Kana wati wazvipira kuti inini ndinoita artist. Wotoita make sure kuti music ikati takwenda musango. Wanewe wakutopinda musango imwamo bosi ndo zvawakada. Uzikangoito for fun ya unongochiura industry. Industry inenge ichida kusimudzirwawo. Pane mayouth anenge ari pasi pedu isusu. Ndakatoita zvandakaita izvo ndakainspire nemunhu anga asati akuzikanwa. So far ndine vandakainspire vakasati akuzikanwa. Because music munhu anonakirwa nemunhu anonakirwa naye. Okay. Because mandaraunda like sezvawakaita iwewe watonakirwa najamasta asati akutongozikanwa. But now wakuzikanwa. Yeah, izvi vakuzikanwa kutoma weeks ake himself. Yeah. This is Pachikomo FM and you know, vanhu vanonatsoziva kuti vanhu vanonyora sei music. So I think as a Scalter Kid, you know, you may take us through your creative process of writing music. How do you write, you know, music yako? Vamwe vanhu vanongodanzi tongorwa ma-freestyle. Yeah, ma-artist ari pakasiyana. Pana artist we-freestyle. Okay. Artist we-freestyle mukateerera song yake. Ninge yangoita kunge freestyle because ndio ma-freestyle. Ende kana achiita freestyle anda freestyle chaichaio. Then artist anoita music. Anonyatsonzwi anonyora zveshuwa munhu. Inini ndiri kune vanonyora ndokandowanikwa inini vanonyora music. Because kana uchinyora music haungofunga kuti ndauda hake ndingoimba kuti pane ready. Music go through mararamiro ari kuita vanhu orarama sei mukufamba zvinenge zviitika music. Zvoti kana uri artist wasangana nepane vanhu vari kuita zvavanenge vachiita zvakadhako unotoya nesong. Okay, so still on that issue, I played this song inonzi Mujolo. So can you explain for us Chelton Soti chii changanzoitika kuti uzonyora song inonzi Mujolo? Yeah, it's like kuti generation yedu vanhu vakasika kuita zvelove. Kana muchiti vari kukasika kuita zvelove, what do you mean there? Isusu maelders edu kana chitsananguro kuti uyu mwana uyu hafaniri kuita zverudo achiri mwana mudiki. Mutoona zera racho zvichiri kuti zera iri raritengechiita zvelove. But inye kuti ndo generation yacho ndo zvayave. Ndo zvayatongova. So makaona zviri kuitika mumastreets vanhu vari kuchema nema-love stories avo. Takona mumwe wangu ndakazonzwai ndikanzwai mumwe uyo ndakazonzwai ndikanzwai. Inini manje zvakandibata ndikati aiwa vanonyora song nyore song. Because vanhu vachindoonawo kuti idzi dzinenge dzinoda idzi vasingandizivi. The next question andinoda kutobvunza kuti saka mundara since makangirina song iyi, were you part of mujolo wacho, mujolo pandemic, or maybe nezvinhu zvamangoona mumastreets kana kuti? Inini ndiri munhu kuti ndikaonana kuti mufesi wangu kana kuti munhu ari kungozvifambira murodi kana ndikasvika pane munhu ari kutaura situation yake, inini zvikandibata stereki ndoona kutora situation yaya ndozviisa mairi inini manje kuti ndikwanise kucreata song. Ndobva ndazocreata song manje ndobva ndaona kuti vanhu vari kuchema nemujolo pavo. Inini nde ndisaimbe because ukaimba chinhu straight unongowananga munhu. Saka music esekuti unonanga munhu ndekuti kana uchicreata music unofanira kunyora something chekuti vanhu vakwanise kunzwisisa. Saka ndikanyora chinhu ndichizvisa munyaya iyi vanhu vanoona kuti zveshuwa nyaya yerume ikasenzera kudai. Kana paine akambosangana nezvinhu zvakadaro anoona kuti song irikutoita nei. Still on that issue, I understand these days, you know, maghetto youths vanhu vari kuti hakuna mabasa, hakuna chichi handika. And most of us maghetto youths, because nditori part of maghetto youths, handiti takutorelaire kutoti tinge ndikatoimba ndenda kutopedza masports. But behind kuimba kone ndichiita, maybe I believe kuti if I take my drugs,
akaita sanana marinjwana nechichichi handike zvinobooster confidence yangu and zvakaita kuti ndipise background. Iwewe as a musician, as an upcoming musician, what's your take on that? Are you on that side or maybe une mamwe maonero ako unoita iwe? Inini nditori paside rangu ndega. Munhu kuside renyu. Ndiri side rangu ndega. Rekuti magetsi anofunga kuti in fact vanofunga kuti kuita chinhu chako wega uchizviitira ka life kako zvinomakisa kozi ninye flambo yekudoti indofana kufanana nanhingi yosade kutonge nhingi kana kumba kwenyu musina kudaro yoko unoti grafini rishara unoona kukumbira mari padhini mama kana kuti ani unogara naye ndachikumbira na $10 oda kukana parafini yako magetsi akunetsa izvezvi parafini unotengesera vanhu unotengesera parafini yako wakuzvitira mari yako wozoka square wakagara panonzi pabatwa mbavha unoonzwa zita rako richinzi uyambofura nepapo nengagari munyaya anenge angari munyaya. So you don't subscribe kuma drugs nechichi unongoda zvinhu zvako zvinatural because madrugs akadhako isusu semazini dance artist tokona kuti soja lava ngavapenga soja lava ngari chibaba ende inini ndobvuma kuti soja lava ngari chibaba but andimukuze pamadrugs. Okay. Because vanhu vakawanda vari inspired by soja lava ino vari kurwa mafreestyle nekugadzira tumazita twekwa chibaba but drug vari kungobva vatedzera nedrug iroro. In some people they don't believe kuti inini ndiri complete sober sense ndimwe doro ndimupute for ndazvaro ndakadhako. Yeah, that's true. And you know, these days vanhu vanotobelieve kuti Zim dance ndo kutori nevanhu vakawanda vanoita zvemadrugs nechichi. Why? Because of maybe energy. You know, the Zim dance igenre yekuti inotoda energy, especially from my live performances. So far Scalter Kid watu wamboita ma big shows ekuti maybe lesi kwanzi kuchitunguiza ku Aquatic kwekwe kune show iriko then waenda unoperform and how was your experience kana kuri kunzi wakaenda? Ini show yandoti ndakaenda Hombe ndikazoperforma i1 so far pane festival inoitwa neshoko so inonzi shoko festival. And yakatwa ndakakwanisa kuenda ndikatoona DJ yanga ari pastage akangondizivawo akangoudza security akati artist rangu rasvika. Then kwaitoimbo rimwe team rehip hop inobva ndatongosvikawo pastage ndapiwawo beat akangondisira beat reZim dance then I performed well. Vanhu vatanga kunakirwawo mamwe mashows uri kunana Pachikomo kwekwe tunotoendawo but ovharwa panze nenyaya yemazita unochinza unonzani iwewe vanhu vanonge vachitokuona pamwe papost unongotoripo but urikubvunza kuti unonzani iwewe unoimba chichimbotimbira zvaunoimba kutanga kuendisa wambotanga kuitiswa mafreestyle futi apa uri papost apa mafanzi akatomirira kukuona. Tine vanhu kutoti toti kana kuti Ladies Squander neshow Ladies Squander nemafanzi ake inandisanda kuzivikanwa nevanhu vakawanda mafanzi ndinawo nekutoti ndikatoposta something paaccount yangu inini ndotoonawo vanhu vanonditeera vanototi mumwe anototi angotokufonera pamwe unongotori kana kubasa unonzi komudhari takaona muri paposta muri kubatike kozi ndimo vanhu vatiri kutofambira ikoko wobva watoti inini handifane kurasisa mafanzi kozi mafanzi ndowakabata inini pasina inini hapana mafanzi pasina mafanzi hapana inini saka kuti ndiende mberi mafanzi angu iwayo. Saka ndinofana kutoti mafanzi akanditi Scalter kuti kutofambira iwe vanondipa power rimwe rekuti ndikasvika pastage ndikutaurire vanhu vanozoti ndozvisaka vanozizotaura kuti maZim dance artist vamwe vanodhakwa but inini angu handidhakwe vanhu vanongondigairwa kuti nenyaya power plus self confidence ukasaitawo self confidence unotsvaga something chekuti chikuvhari ushaye nyadzi but inini nditongori munhu akangopinda kana uri munhu akapinda muvanhu zviri easy kuti uende pamberi pevanhu. Saka so far ndeapi achievements awaita so far uri kunyatsoona kuti through music ndaachiva this and this and this? Ndikuti asi kubvawo pandakatangawo
no kana even performance pa stage nosiyana inosiyana studio performance inenge yasiyana ngokuona kuti song ya masongs ati delete vamwe vanoto akangozikanwa akudelete masongs esa yekumashure yaimboona unge aibaiza but anenge achirasika manje kana munhu achidaro haufaniri kudelete unofana kugara uine zvinhu zvako YouTube inoloka nongoloka chinhu vanhu havachachioni iwe ndi unongoinacho unongochiona kana uida kuplaya unomboplayawo saka vanhu vachizotaura kuti ninga akatangidza song ninga akadai anenge achicorrecta mistake yaimboita kudhara that's true manje ukadelete unozoziva sei kuti ndakamborasika unonoramba uchitenderera nzvimbo 1 uchisingapuri kucorrecta but zviri bozi unonge wakavhunduka mbiri bozi wakawanda vakavhunduka mbiri wakavhunduka mbiri ka unongowananga hapana saka ninga akapera ninga anenge akapinda ka zvine power vavhunduka mbiri zvazvadhakwa akuita zvinhu so Scalter, you know, usually kana ma-artist auya artist review tinozomboita ma-freestyle chichi that will be the last segment and pane the song inonzi iyo anzi MakaBroker ka before I play this song I think you know to explain kuti